marimbita bride ndiwe manyere dzingani nyaradzi ndiwe sanganire nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu, ndoda kuripwa nemombe shanu yane mboo dzako ukanemeredare zvaitwara kudaro ndi Brian marimbita achitaura kuna manyere dzingani nyaradzi. Mukadzi anonzi Natale Makuyana. Natale. Chikatanga kuitika ndakatanga kubata mameseji, saka inini nemukadzi wangu mukutaura taigona kutoudzawo seumwe mwana wakangofananawo nevamwe vataigona kutaka kuidzana. Saka iye aizonoposta mastatus, so mukuposta mastatus ndakaona munyaradzi nemudzimai wangu achitumira picha rekuratidza kuti iye ari kutaurira mukadzi wangu kuti siyana nezvinhu zvakadai izvi. Ndikati ko uyu azviitirei? Iye akanditi maybe chinangwa chake angada kuziva nyaya iri kuitika pakati pedu. Saka inini handichazivi kuti ndochitiwo chipakatano. Ndikati asi iwe wapindura wani kuti thanks, which means kuti iwe wanga uri kuwirirana nazvo izvo. Atangoti ini inyaya isiri nyaya yekuti tingabva tatoti ngatirwei panyaya. Then ndakatanga kumutsiura nenyaya yekubasa kwake kwavanoshanda vese vari tu. Ndakamuudza hanzi pango apartment vanoita zvekutengesa matengi emvura haya. Saka inini ndikati nemudzimai wangu tine mwana, asi takati sikugara tese. So inini ndichiuya kuatachment kuno kudzidza kudavara mberi mwana wechikoro. Ndakapinda basa paelimata ndakatanga kushanda, saka ndakatangawo kuita responsibilities ababa, ndichitoendesawo zvinhu zvaidiwa. Amai vachitonditi pakudiwa chakati, handina musi wandakatadza kuita zvinhu. Tikawirirana naye ndafunga kuti pamari yandiri kuwana shoma iyoyo ndimbouye kumba ndobvisa. Tikawirirana ipapo tikafambidzana kusvika tanozoona vanonzi maikalosi waiwa sadombo panyaya dzacho. Vakatibuditsira grocery list, tikakwanisa kutenga magroceries, tikapiwa list rerora namaikalosi zvine madates zvinhu zvacho zvese. So before taenda kunorora takatanga kunetsana nemudzimai manje ndichiti ini ndoda kuti patinouya kumba kuzobvisa mari woya kumba, nekuti inini handichakwanisi kurarama upenyu hwandararama hwandirwadza nguva refu. Ndinonoka zuva nezuva ndichida kuona vana vangu bamba patezvo zviri zvinhu zvisingazobudi mangwana mangwana. Saka iye akaramba achiti ano kana mabvisa mari inini ndomboda kusara kumba. Ndasara kumba ndichada kuti ndibatanidze ABCD, inini ndibatanidze ABCD, then toita moving tese tichiwanawo space yedu tiritu, noti kuti ndiuye kumba kwakugara, nekuti kugara namai guru namukoma. Ndikati asi ndiwo mai vangu izvezvi, ndiwo baba vangu, ndiwo vabereki vangu. Akati inini ndinomira nezvandataura. Saka ndakaona takuramba tinekana. Ndakamuti it's okay, tichauya nemari, tobvisa mari, toita zvamataura zvavo. Pandatombomuti asi chiri kukutadzisa kubva kumba kwenyu chii? Haisi nyaya yekubasa here. Ndichiramba ndichiti asi inini handifarire kuti ushandire paenvironment iyoyo. Panoitwa zvinhu zvakawanda zvavanoti zvimwe zvacho waitoona nemitauriro zvakati zvikuitika kubasa uko. Mazera ndokuona kubasa uko. Ndotomuti asi environment iyoyo unoona ichiita here munhu ari married. Saka takasvika pekuti takazotongotenderwa kuti tiuye kumba kwavo kunorora musi wa30 tikatotorwa 30 September tikatotorwa last year
2023. 30 September. Chibva taenda kunobvisira mari. Sadombo varipo ndo waitodaidzira mari. Saka tiri pakubvisa mari. Pane pakanzi natizvafu. Tinoda kuti munyanyobvise damage. Nekuti pamwe pedu takabatika tiri kurwadziwa. Saka kumwe kwese hakuna basa kana mukazodzika kuzasi uku. Kamuda kumhanyirwa kwa hakuna basa. Isusu mukatongoti bhagarira padamage apo. Matisunungura tafarawo. Saka nekunegotiate pakanga pakaiswa 2000. Nekunegotiate patakaita isusu tazokwanisa kubvisa $600 padamage. Tichibva tadzika padzasi nelist redu tikabvisa wana kura muromo ndiro makandinzwa nani matekenya ndebvu badza musikana ivo vakatonhonga mari yavo $150 wana tete. Hatina kuzokwanisa kuenderera mberi nekuti mari yedu yakanga yapera. Saka nekuita kwatakaita izvozvo ndaitarisira kuti ndive ndichipi hongu yangu ndichigara nayo. So takaenda kunokumbira mhuri. Baba vakati hatigoni baba kuti tikupei mhuri yenyu. Tikati konei, zvikanzi hamuna kuroora pa. Tinoona sekunge makabvisa damage. Tikati ndizvo zvazvo zvamataura sababa hatigoni kuzvipikisa. Asi hatizozivi kuti zvimwe zvacho zvatabhadhara izvi ndezvii. Zvikanzi anonetsa manje imumakutotipa pressure kuti tipei mhuri. So ndakatiwo ndiwaudze chokwadi kuti nezera redu tine mainsecurities, tine zvinhu zvakawanda zvatinosangana nazvo. Ndikabuda pachena ndikati mazuva ano handisi kunzwanana zvakanaka namaita vananyasha nenyaya yekubasa kwavo. Kubasa kwavo kwakataurika zvakati zvinova zvakaita sezvinyanzi ndakuzvitaura pamberi pavo bati zvakataurika kubasa kwavo. Ende pawakandiudza ndikati wati saka imimi makatarisana sei nemukuru wenyu webasa? Basa uku kune muzukuru wangu aisenzako. Saka senzako ndakatomboenda bwawatopiwa maintroductions naye. So ini ndaimbotarisira kuti wari safe. Saka vakazouya manje vachingotaurawo nyaya yakati ko muchemwa wasi kuuya kakubasa watosvitsa wiki. Pamuchemwa wari kunzi Traina Kabhati ndiwo mukuru wacho webasa. Traina Kabhati pamuchemwa wane wiki wasi kuuya kubasa. Wasi kuuya kubasa pakunakirwa nemadhara amailaiswa. Ndikati saka iwo wakatarisa paipo uchiudzwa zvemadhara. Ndakatobata muromo ndikati nhai zvinorevei. Saka zvinova zvinhu zvekuti zvakanga zvakandibata kuti saka ndoko vari kushanda asi ndokwati bvaiko kwavasi kuda ende havachakwanisi kuuya kumba. Kubva 30 September pandabvisa mari havana kuuya kumba. Wakazoya kumba this year muna January. Mushure mekunge ndasangana nawo naye uyu Dingani. Ndikati Dingani patanga kunditi ndakatoti ndichitobvawo kubasa ndapfuura nerodhi yawo ndikuti munhu wangu haasi kuoneka barika ndidi ndimbopfuure nerodhi yekubasa kwake. Ndikusvika ndikuona murodhiyo vanhu vari kunanaidza. Ndikati vanhu vari kuwirirana ka. Saka ndapinda nepakati pavo ndikati ko iwe ndiri kukufonera neusi kudaira foni. Uyu ndobva atanga kunditi wadi bho sei maranings. Ndikati ko iwe unonditi bho here chiyo ndotamba newe here. Akati aya hautambi neni. Ndikati iwe hauzoti uri mukadzi wemunhu hauzoti mukadzi wangu zvakandozviziva. Right. Saka akabvatora rodhi yaida kutora achipinda pamabhizinesi kanza ndiso ndikati handiswenda neko pandasara namadhama. Ndasara namadhama. Ko iwe unenge uchiita sei? Chibva ndamutsiura. Handidi kuzviona futi. Akazvidzokorodza. Ndakavaona parenga. November. Ndambovatsiura muna October. Anobuda nemabhazi paya. Ndikati ko iwewe uri kuita nezviya handakwenda kumba. Ndikati wakwenda kumba. Saka uyu nguva dzacho akabva ati ndo zvatoda zvapana unoteerera zvandotaura nini. Saka ndakatoona kuti panapa zvakuda kuitika sandizvo. Pandati wareti ndakwenda kuti kumba. Ndichitarisira kuti mukadzi wangu achasiya zvakanga ambowirirana nemunhu waanoshanda naye uyu zvikuda kuenda kumba wese.
zvisinei pakasvika mushikashika inini ndakanda kutofamba wakakwira mushikashika wese wakaenda wakandisiya inini ndikafamba netsoka ndikanowatekstirawo meseji ndasvika kumba ndikati zvino zvamuri kuramba muchidzokorodza zvinhu zvandakamboramba saka zvinoreva here kuti ndo zvamaguda izvi takaramba tichingotaura nyaya iyoyo kuzosvikawo pekuti third encounter 16 February wakaonekwawo nasarwira wangu wandakabatsirana naye kutakura zvinhu zvemaroro natezvara akati ndaona vanhu unogara uchinzi because aitozviziva kuti nini handisi kurarama life iri normal ndakandatowo munhu wekuti kunyange ava vanozviziva kuti ndaivaudza kuti ndiri kukwanisa kudya serevhita wakandiseka wachitoudza mwana kuti baba wako wakurarama neserevhita saka third encounter ndinakosina ndamuperekedza kuenda kuchechi 6:35 aona mai uyaona ndingani abva zvamuremera adzoka panditsvaka chibata wanaka handiti aiyo unongochingoti nyaya dzako but hai ndakaremera ende ndabva kuchechi kuti ndiregere kutaurira mwoyo wangu waramba wakavari pai murodhi waifamba wese vanhu vanoshanda wese kubva tingati basa ravo waiti rinotanga na8 kusvika na5 saka normally waiti vanenge vari wega but kakawanda kacho pandaitomboendako ndaisvika sedha yanenge abuda obva asvika kana kuti anenge aripo toona bhegi rake kuti mune munhu arimo but haapo so nyaya yavo yekuti ndinozoda kuendesa mari yebasa after week inyaya yekuti ndakaa ndichimboinzwisisa but nenyaya yekuda kwekuti awa pandakatanga kuwaona wari wese ndakabva ndatonzwa kuti handidi kuzviona futi saka zvokuti wakazoda kusangana ukada kuzoda kupanana mari dzebasa ndo zvakanga kutsanangurwa but nguva idzodzo ndaisatarisira kuti ndingaone mudzimai wangu aine mumwe munhu wechikomana nguva dzakaita se 6:35 ini ndakataura nawo ndikati ndafunga kuti muchandiudza nyaya yenyu mamuchiteina munyaradzi haana kutendi tichibva tangosvikawo pabasa pavo yaive Friday musi wa16 February saka 17 February takazongosvikawo pabasa pavo patafona ndakaa ndina mukoma wangu mukoma bwawafona mukadzi bvaauya wati ko chii chiri kumbonetsa wakasemunhu aida kunzwisisa wakada kunzwawo saibva mai royawo wanzwa mai royawo wachiti uyu ari kuwanza hasha ari kundituka uyu ari handitrust asi chokwadi uyu ndagara ndichimuudza kuti ndiri kuita hasha hatisi kusangana pamwe pacho inyaya iri very simple ndendiri kutaura naye zvinhu zviri direct obva tanga kuti ini ndine zvandiri kuzvidzidzisa zvinyi wakatanga rini kukuzvidzidzisa hadi kuba kuuya kumba iwe uya kumba saka nguva yakafamba so ini akuchibhuirwa namukoma akati hasha pandatotanga kutodziurwawo namukoma asi nini kana muchitaurwawo munotaura zvakanaka sosunikati handizvo zvikwadi saka nguva idzodzo mudzimai wangu aitotaura namunyara dzedhimani pafoni saka foni yake yakapinda mamessages pandatora foni ndatora foni iyoyo yakanga ine message yanga yabva kuna dhimani yanga yakanzi baby dhimani achibva aona kuti haana kupindurwa ba kana iyi ndo yakanga iri message yacho achibva aona saka waitaura obva clear machats aona kuti haana kupindurwa akaedza kuda kufona vadairwa namukoma ndo wakanga ine foni vanzi Natali ambuda vachiisa message manje I don't understand abuda kupi hatina kumureply vachidzoka kuWhatsApp kuya vada kudeleta message yake yanga ati baby yayi hatini message ndandatona ndadzika nechi nema messages
ndikuona zvinhu ndavhura foni yavo akutanga kuona dhingani akaiswa pawallpaper nemudzimai wangu. Zvinorevei izvi? Ini waindirambira ini handizvizivi. Ndadzika nemamessages futi Monday 18 December mudzimai wangu achitaura nasisi wake akatumira sisi wake message yekuti aya akanga ari mameseji abva kuna Munyaradzi, saka akaforwardwa kuna sisi wemudzimai wangu. Yakanzi Rutendo akauya hani kumatare. We will tell you I had blocked your number cause waizofona akaita drama. How are you? Ndikukosora. Chafona ndandega. Love, okay. You didn't pick up but everything is fine. They are going to Chimani. Mudzimai wangu achiti mameseji yayo, these are text messages from Munyaradzi Manyerere. What's your take on it? Remember I told you kuti something was up. Pakandisira text iri pazasi. Ndararisa went kushow nezuro. We will tell you what happened nezuro wacho. Ndo mamessages aitaurwa Munyaradzi Manyerere nemudzimai wangu nasisi wavo. So zvakaenderera mberi kusvika kuti inini pandakasangana naMunyaradzi ndichimuti Munyaradzi handitambi newe pa. Munyaradzi akanosangana neshamwari yandakambotamba nayo. Wanototamba wese neshamwari yake iyoyo. Shamwari yake vanoiti ko iwewe mugenga wako uya hako. Mugenga wako uya akazondita rafu pamberi pevanhu. But ina nditambi naye chichichi akutotreshena pari. Saka shamwari yacho yakabva yati ndikuenda kujimu ndokwanisa kupfuura nepabasa pako. Zvisinei akapfuura nepabasa anonzi Tawanda Veremu shamwari yaMunyaradzi. Akabva atanga kunditsanangurira akati Dzingani ndo hunhu hwake akambozviita kwandiri. Izvezvi ndarara kumapurisa ndichirarira nyaya dzaDhingani akaponda munhu akakanda munhu munjanji asi ndaiwepo. Saka zvisineiwo ininiwo mukutsvagawo nyaya dzangu ndakazoonawo mudzimai wangu achitaura futi nasisi wake. Sisi wake wakamutextira. In fact mudzimai akatexta akati pakaipa sha kuna sisi wake. Zvikanzi nasisi wemudzimai wangu waitirwa nei? Mudzimai akati Munyaradzi akasungwa nezuro. Apa ndandisati ndapiwa mari yangu. Zvikanzi ko why? What happened? Zvikanzi yo be patient what stand with them in time of need. Uya akati hanzi vakarohwa munhu iye neshamwari yake. Apa munhu wacho ainzi akarohwa kani. Yo sisi wacho wakupindurawo wakati asi vanga vakadhakwa. Mudzimai akapindura akati but ari kuramba ari kungoti akangomba mambama ndobhatiza munhu akazonongwa akapondwa kwakuendeswa kuchipatara anga asiri kutaura sha. Kubva Sunday zvikanzi nasisi wacho atori kumasales. Mudzimai akapindura akati munhu akatanga kutaura nezuro paasungwa nezuro so iri kuenda kukoti nhasi na10. So sisi wavo wakabva wabvunza wakati wakabva taura wakati all I'm thinking is praying right now. Iye ari kupi? Zvikanzi warikuda kuenda kukoti hanzi nawo wanga vamukoma vacho apo wainzi mukoma vacho waripi? Zvikanzi waripo waruda kuenda kukoti hanzi nawo havana kuudza mai vavo. Zvikanzi yo mai vacho wanofa neBP konge achidaro ndisisa. Mudzimai akati ameno but ari kuramba vari kuti ameno akazomurowawo. Sisi akatoti zvinogona kudaro. Mudzimai akati ameno zvonzwika wabva kukoti. Zvikanzi munhu wacho anenge akuita utsinye nasisi. So zvisinei mudzimai akabva achitumira picture kudarangarire munhu wacho arohwa.
nekuti handina kuzokwanisa kuruona ndakuritsvaka. Sisu akati kopiki wari wanipi? Mudzimai akati ndatumirwa namukoma wacho. Sisu akatoti hanzi amanaka zvekurwadziwa waonawo mufananidzo. Mudzimai abva atotumira meseji ipapo akati apa munyaradzi ane shamwari yacho wauya wariliswa asi hapana zvavari kutaura. Sisu akati watoriko kubasa. Zvisinei mukomana munyaradzi akabva audza mudzimai kuti ndiri kurumwa panapa but ndiri kutya kuenda kumba. Zvikanzi ari kutya ani muconversation. Zvikanzi amai wake ndiye last born saka wanomuda. Ndiwo mudzimai vangu ndo zvaaitaura kureva kuna sisi wake. Saka vachienderera mberi kudaro, sisi akazochibvunza vakati chii chakaitika. Awabva wazochiti they are lucky ane maconnections and mai veshamwari yacho vane tumari nemaconnections. Zvikanzi hope nasisi wacho havabva ivo. Zvikanzi ye but they are being charged attempted murder. Zvikanzi yo mwari wangu nasisi wacho. Zvikanzi pakashata nemudzimai. Zvikanzi nasisi wacho akawanikwa kupi? Zvikanzi hanzi kunjanji. Mudzimai wangu akaenderera mberi akati ari kuti wakazomutera vakamurowa wakamubira $200. Sisu akati so is their weight against his. Zvikanzi ehe. Sisu akati pakaipa. Mudzimai akati Nati, I feel like we should pray for the presence of God to be present in everything we do. Let Him, Holy Spirit, guide us and show us the right way, so that whenever we pray, His presence graces us. Saka zvine futi nema voice notes vachizvitaura ipa WhatsApp aya vachitaura nyaya dzavo. Kunyangwe kutoenda kwandakaita nemari kumba kwavo zvirimo messages futi. Ngo wacho uripo ndinawo pano. Mudzimai achiudza sisi vake kuti hanzvadzi yangu yakanga yati chimbomira zvekuroorwa omboende kuchikoro. Zvikanzi asi baba wakati regedza tigoone kuti anouya nemari. Kana tinge taona mari yavauya nayo ivo vachaenda vasikuziva baba kuti havana mukadzi wavari kuizunge vachigara naye. Saka iwo ngawauya asi tichivati mabhadhara damage ende haubvi pano. Kana wafunga kuda kubva pano usadzoke pano. Mudzimai haana kundiudza. Ndakabatikana ndichiona mamessages aya vachitaura nasisi wavo zvine mavoice notes. Mbowo hwacho huripo. And dedi wari kuti chaona kuti anenge abvisa mari kuti akutore. And kana akuda mhuri yake dai matsvaga penyu pekugara. Apa Brian ari kuda kuroora tonogara kwamaiguru kusvika apedza school tozotsvaga pedu. In the meantime tenga zvinhu zvedu. Ava vari kutaura nasisi wavo wakati I'm confused ndodii. Saka ndo pandakachizonzwa mavoice notes. Pamusoro iyi changamidita. Saka inini ndakaenda kungonzi nemudzimai wangu ndakutsvagirwa mhosva wakazoonekwa nababa wangu uine mumwe musikana. Ndikati handifambi nemusikana, handina musi pandakafamba nemusikana. Saka zvisinei ndakatozvibhilivhawo ndikati pamwe zvikuda hameno handichatoziviwo pamwe zvinhu zvakatodii zvakaonekwa. Asi zvakaramba zvichiendera mberi. Saka zvakachizonoitika ini ndichitaura nasisi vake mushure mekunge nyaya idzi dzasimuka dzatosvika ipapa. Ndakavabvunza sisi vacho ndikati munyaradzi namairo yavo vanombonyatsowirirana pakutii. Because nyaya dzavo dzoramba kupera kubasa vanenge vaswera vese vakuperekedzana nekumba. Saka zvichiri zvebasa here. Saka mukudaro
ndakachizonzi nasisi wacho, iwewe uri kunzi kuti wakaonekwa uine musikana. Ndikati nani inani pamene musikana. Zvikanzi wakaonekwa naRufaro kureva shamwari yawo. Saka ndakabva ndatadza kuti akandiona wacho ndiani, iwo ndo wanotoziva. Saka zvakamira zvakadai. Iye akazochiritumirawo voice note asikazivi manje kuti inini ndakanda confiscate foni ndanayo mumaoko mangu. Saka iye paakutaura akutotaura achiti ari kutaura nemudzimai wangu. Ndiani shamwari yawo. Ndiye ane voice note rekutanga iri. Murume wakanifundira musi Saturday achindibvunza kuti hanzi inini makaudza mukadzi wangu kuti ndakandiona ichifamba nemumwe musikana makandiona kuchiwatiwati. Tinenyaya dzine ndomunhu ndinobvunzisisa kunoedza tsananguro dai aitopopota dzandikatira foni. Saka inini ndinonzisa kuti nyaya yachona ndiyei yandada kutobvunzwa munyaya dzinyu. Ndada kutoshaya kuti uini wacho ndandapindura papi. Apa bari wanga kutondipopotera chindanzi ndakaenda kuvhengere. Kana kwasinoenda kuvhengere natenda wacho wakazomuona sei wati. Inini ndakapedzisira kuenda kuvhengere. Handitozivi kuti January rini ndakatouya kuvhengere ka1. Ndakabvuma rondiri ka1 chete. Saka ndinonzisa kuti yachona ndiyei. Vozi murume wakandifona achipinda murume wako wacho ndakamuona eipfuma wacho ndakakunza ari kupi. Saka ndatongodzisa kuti haufa So toda kuti tiende pane mavoice notes ndainzi inini. Ndinganzi mukadzi wangu kuti mandore chimwe nemwe musikana. Hamuzivi mumairiwa here, hauzive kufara here, wati. Yeah, it's very wicked. So I did the wicked selfish. You. Apenda ndakati tuiye. Iwa kunjora nditenga mandira. Ndakambodindika mandira. Anyway, era ndachi boxrema put right Uyu mudzimai aitaura achitumira usisi wake. Masuva. Saka kana uri kuda mvura nepakati kuti hapo haponi pamari ndo hapo makoni wakandike honi pamari mbicha kuti asina tasha yapo very wicked. So I the wicked shall perish. You perish. You should perish. How will? Perfect. Did I have to fix that? What kind of help? You Saka zvakabva zvachizoitika manje inini ndiri muconversation ravo iwo ndakashamisika sisi wacho ivavo vari kutaurwa navo vachibvunzwa nemudzimai kunzi ko watii kuna munya mboho wacho ndiwo urapa zvikanzi nasisi wacho vatora meseji akati vanonzi batawana. Mudzimai akati okay, watii kuna batawana. Saka inini semunhu wekuti ndairamba ndichitsvaga zvakawanda ndakachizovhura dhayari ravo apa rakanga rakanyorwa kusangana kwawakanga waita namunyaradzi. Rega nditarise bepa racho asi riko tinazvo zvese. Mudzimai wangu ari kunyora musi wa22 November 2023. Inini naye tiri pamwe chete asi akanonyora mudhayari rake ainyora zvakawanda asi apa ndo patiri kuda ndo pane nyaya kurara kwavanoita vese. Mudzimai akati yesterday I was so horny and I had expectations but they were not met. I felt used. He just took off my panties
without any kiss or foreplay. Gave himself a hand job and then ended me. As well as always, he was good, but he got to come and I didn't. It so felt unfair. But what can I do? I was hurt. Munya didn't care about me, but himself. It's okay, I guess. Shamari yake yawaka ponda nayo yakauya kwandiri musi wa too much ikanditi makambondibvunza papa nezvamairoya namunyaradzi. Nhasi ndakazokonfirm mairoya namunyaradzi vanodanana ende vanorara vese pasina protection. Chinangwa chake ndochiziva. Handichadisclose, ndiye aidaro, handichadisclose, asi ndiri kutyira upenyu hwenyu mukoma. Mukoma kana zvichiita siyanai namairoya, kana mukazofunga kuda kuti pfekai mukoma. Ishamwari yake kudaro. Ikati paya patakanzi tasungwa tabvarirwa. Uyu mukomana uyu akafoira chikoro chake amene akaita sekumashure. Inini ndakagraduate. Saka iye hasina life. Akundiitisa zvinhu zvese. Kuponda kwakaitwa munhu. Ini ndaiwepo asi handinakuponda munhu. Ashley muhlanga munhu wacho akapondwa. Saka iye akauya kuti neconfirmation yekuti vanhu ava vanodanana ende vanorara vese. So munyaradzi manje akuchida line manje remudzimai vangu. Foni ndakaitenga ndatora foni. Iye wakuziva ndo mune humbongo. Wakataka kundinetsera foni iye nemalandlord basa kwake. Wataka kunditi hatitambi newe bayo. Uri mwana mudiki. Iye akanditi bamnini. Mukanditsvaga munondowana. I think ndakambokunyararirai ndisikazivi kuti akanyararira pachii. Saka akanga akutondithreatena zvekuti kana nanhasi ndinotoita kutofamba kutoti ndinge ndiri kutoita zvandoita nekuda kweunhu hwake. Okay, I think muisa humbo wakadzika. Iyo iri kutaurwa muno mudare. Ukakasika kuguma nyaya yako unoona kuti kana mutongo wacho unoedza uye ukanyepera dare rinokwanisa kuti vese vanajena ndebwa musoro vese ava vanhu vajaira kunyaya idzi. Saka zvinotokumbira kuti kana zvaiitika zvinoitikawo kusaziya kana kuti usingazivi maimplications azvona. Iwe kunyanyanya iwe mukadzi ndiwe unonyatsoziva zvakaitika kuti kana waidanana naye zviri nani kuti ujekese kudare, uye kana uchida imba yako murume wako anochiona kuti anoonawo kuti zveshuwa mukadzi wangu abuda pachena haachandozviiti, nekuti hakuna murume anotendera kuti mukadzi wake waanorara naye arara murume. Izvo zvakasikwa zvakadaro naMwari. Saka kana usingachadi murume zviri right, nekuti tikuona kuti marriage yenyu ichikungotanga haisati yaenda. Saka imarriage inongobva yaputsika ichiri kutanga, pane kuti muzopinde mumarriage murambe muchienda ivo usingaputsikani nemurume iyeye mese muchiri wana waduku. Saka tinombopa iyo mukadzi asati apindura kuti zvataurwa izvo unoti chii, waidanana here naBrian kana kuti naBrian Dingani. Okay, Dingani. Kana kuti kwete. Saka kubva pakutanga kutaura paaita ndizvo takafambikana kaita sei akati ada kuroora tikabvumirana kuti auye tikabvumirana kuti auye kumba, but tazogara sematoraita ndakagara shuwa nehanzvadzi yangu pasi mazuva acho akutosvika akanditi
maitira kuri kuita hongu ada kukuroora hongu ndibaba vemwana wako, but shuwa here ndozvauri kuda nemanzwira ndinomboita ekunetsana kwenyu kusingaperi. Tinoramba tichinetsana kana une point, but ndandafunga kuti ndiita sei ndiroorwe nekuti chii, nekuti ndiye baba vemwana wangu. Hongu tinganetsana but ndiye baba vemwana wangu. Ndazogara ndakazozvifunga pane zvakawanda zvinoitika pakati pangu naye. Sekutaura kwaita ndakapedzisira ndisingachaendi kumba kwavo nenyaya yekuti aindimbunikidza. Ndikaramba kusangana naye anondibvunza kuti saka ukusangana nani, zvinoreva kuti kune munhu uri kusangana naye. Ondiitira zvenharo, otoita zvekutondibvisa, oita zvaanoda. Ndomutaurira zvaunoita handizvide, handizvifariri, but still aingoti sorry zvepapo, asi zvinhu zvakaramba zvichiita sei zvichiitika. Kupedzisira inini ndandisingachakwanisi kuenda, ende ndakamuudza chokwadi. Handichakwanisi kunge ndichiramba ndichita sei. Pakutanga ndaiwanza, ndaingoregera kuya, ndaingotsvaga zvekutaura, handisi kukwanisa kuuya, but ndozvaindiita. Kana mukamubvunza anobvunza, ende munhu wekutoti ndandisisiri comfortable naye zvekuti andibati. Because tiri kuona apa achitaura hapasati paane roora, madamages chete akabviswa nemwana wamakaita, ende hapana roora rekuti tingataure kuti pane roora rakadii rakabviswa. Saka ndo zvatoda kubvunza kuti uchida here kuenderana nemereji kana kuti hauchadi, nekuti tiri kuona kuti paane kusangana kwava kuita nevamwe varume kana neumwe munhu. Ndobva ndangoregedza kutaura kwaita achanoprovaidira mwana wedu, anditi hazvisirizvo, hazvisi consistent. Zvinoitwa kuti paafunga nepandinomuti pangwacho ndingochona haasi kuda, asi kubasa ari kuita sei, ari kuenda. Ndochikuti alright fine, iwewe chitenga ngatichitei $6 toitenga paketi remwana wedu remapamba rinoita $12. Hangashayi $12 ekutengera mwana mapamba. Tatakuita tichita sei, ndatotora haasi kuda. It was means dzekuti tisangane pakati. Pamwe pacho I would not ask, handibvunzi, ndinongoita zvandofanira ndichita. Paanokwanisa pacho kana paafungira kuti ndozvaada kuita aingoita. Ndobva azouya, ndobva mazuva ekuti akuda kuenda mari yake yakwana, ndikagara pasi nevanhu vomba kwedu ndikavaudza. Ndati no, ini nhangu handiita sei, handisati ndakuda zvekuroorwa. Ndakavabudira pachena. Saka handisati ndakuda kuita sei, ivo vakati no it's fine, tazvinzwisisa kuti hausati wakuita sei, hausati wakuda. Since vati vakuuya tinozongo kudaidza musi wacho wozvitaurira wega semataurira waita sei awaita. Musi wacho zveshuwa vakauya vakauya nemari yavo, handinozodaidzwa because mari yacho yavakauya nayo yangaita sei, yange yapirira padamage. Zvichibva zvadaro. Ende kubva kumashure ndobva patangira nyaya yamunyaradzi. Kubva kudhara ndichitanga kuenda kubasa, zuva randatanga kuenda kubasa takaita ma-hours ndinaye achinditi iwewe chaukumbonyanyodira kuenda kubasa chii, chekuti zvakatokunakira kusiya mwana kumba uchiti kuenda unoshanda. Ndati no, ini ndafunga kuenda unoshanda. Reason yekuti ndishande yanga iri nyaya yekuti ndaona kuti ndizvo ari kuchengeterwa mwana wangu, ndikugara kumba kwedu, vabereki vangu vari kuprovide, hauzofili comfortable kuti vakuitire zvese iwe hauna kana chaukontributa pakuchengetwa kumitwa mwana wako. Ndikafunga unotsvaka basa, ndatanga kushanda. Akanditi iko kubasa kwenyu ikokoko unogopihwa mari yaunobva watosiyira mwana wako kumba, tigarei pasi. Ndati no, ini ndikubasa handisi kuzoita sei, handisi kuzoregedza kuenda. Ndozvandakamutaurira.
akafona rimwe zuva anditi musikana wekubasa kwedu pane zvaanditaurira ndiri kunzi ndakaonekwa ndichimuperekedza. Ndikati iwewe uri kumbopoti kana usina kumuperekedza unomuperekedza. Ndobva anditi ndikuda kuti uende kubasa kwenyoko. Ndikamuudza kuti ndikati kubasa handisi kuzoregedza kuenda. Ndakamuudza kunyanyotaura yakanyanyorekera kuna Brian kumidza kusvika uku ndomubvunza wabvunza chane kuti neuyu kama wako wakamira zvisema. Ndopakatangira relationship yedu ndeyebasa. Tiri kubasa, he is older than me. Ndaimuona sehanzvadzi yangu. Akatondibvunza musi wacho wati akatoona tichinanaidzana akasvika akapinda nepakati pedu. Mangwana acho akaya akandibvunza akanditi ko neuyu anditi neuyu na Brian unotaura kuti hapana chiripo. Zvichireva kuti kana pasina na Brian, you are free to entertain any other man. Zviri kureva kuti utori nevamwe varume vari kusaidi kana kuti murume mumwe ari kusaidi handiti. Nekuti hausina relationship na Brian. Hazvikutadzisi kuti uite relationship neumwe murume ari kusaidi. Handiti. Wazvinzwa Brian? Wazvinzwa chakadini. Nhau yako inhau yanga yakanaka asi dambudziko riripo watotaura wega kuti wakabvisa madhameji. Ayo. Sorry. Kana tichiti roora tinotaura zvinhu zviviri kuti waroora mukadzi. 1 wabvisa rusambo. 2 wabvisa danga remombe. Wakaita here zvinhu zviviri izvo. Rusambo handina kubvisa. Danga rababa handina kubvisa. Saka hausati wadii, hauna kodzero yekuti uti mukadzi wako. Chiro chawakabvisa madamages hawakaenda kundopoya matyorwa wakandopoya mushame wamamayo. Unonzani? Natasha. Mushame makuyana ukandobhadhariswa madamages. Ndo palisi yako iri kutaridza kuti wakaita madamages. Saka hapana irora rawakabhadhara. And hauna claim yekuti uti mukadzi wako. Pamusoro mchangamano. Inini kusatonzwisisawo nakutotanga kutozvinzwisisawo. Ndine magrocery list andakapiwa. Ndakuda kuti udziwa kudyiwa mukwasha mukuyu hauperi kudii kudyiwa. Anoziva pachishona. Izvo kungodyiwa kwekuti wakadii wakadana nemwana wako. Asi hauna roora rawakadii kuti uti mukadzi wako unge wakaita zvinhu zviviri izvo. Wakabvisa rutsambo, wakabvisa danga. Mombe yamai yababa nedzimwe mombe dzinodiwa dzedanga. Ndokuti uti ndakaroora mukadzi. Like izvozvi zvakutema mombe 5. Iye uyu anotora kuti inini newe handina chii, handina kuroorana. Ichokwadi hamuna kudii kuroorana. Saka iwewe mombe 5 dzaunozondopuwa unozodzipuwa sani iwe usina kunge wakaroora. Zvakataurika musi wachanoroora zvichibva kuna baba wacho. Wakati musamhanyirei kuda kuenda kumberi. Vanhu vaiziva zvinhu zvavo zvavaita kuti mwana wavo sekutaura kwaita kuti haasi kuda kudii kuroora. Asi kwandiri inini airi kudira pachena tichitonotsvaga machira emadheko, machira akapfekwa aitonditi hati pamberi nyaya dzacho. Asi hausati waroora. Uri kupanzwa? Hauna kuroora mukadzi. Kuti tienderere mberi nedare iri iwe usina kuroora hazviiti. Haasi mukadzi wako. Wamunzwa ari kutaura kuti inini kutori nevamwe vakomana kana kuti mukomana kunze kwako iwewe. Angange ari uyu nekuti uyu ari padare but kana nhasi izvozvizvi akataura hake kuti mukomana wake hapanai chatinoita nekuti hauna kuroora asi mukadzi wako. Ndosaka nehurumende yakuti madzimambo tinofanira kuti tirodze
wanhu munhu wese anga aine bepa rekuti warorwa, uye pamhanditoriyo takataura isusu kuti 1 tinobvunza kuti wakabvisa mombe here, wakabvisa rutsambo here. Ndo question yekutanga, wakabvisa rutsambo here? Ehe. Kana wakanyepawo kuti akabvisa, isusu tisikazvizivi, totonyorawo certificate kuti vanhu wakadii, wakaroora. Handi mangwana kazoti takazenge zvazvawo izvi, asi ndo requirement yekuti munhu akaroora pachiwano, kuti uti munhu ndakaroora hunge ndabvisa rutsambo, hunge ndabvisa danga. Kana tiri zvekugara tichiitisana vana tichiri ndo anonzi panobviswa madamages. Maamuri kuita mapoto. Saka pamapoto zviriko kuti vanoita mapoto makaita 6 months here muri mese kana kuti mo. Kana makaita muri mese munongoshayana maproperties. Muronzwa kana makambogara vese mukaita 6 months chaungatoite kana aine property yako ndo chaungakwanisa kuti aiwa ngatishayane maproperties atakagara tese for 6 or 1 year. Ndo mutemo uriko New Marriages Act. Saka nhau yako hauna kuroora kuti timuti chikomba. Wazvona? Ndo saka ndati apa ndaida kuti mundibatsire. Pandati tichinge taita zvatakawirirana. Mawirirana ndo zvaungaite nekumuwirirana zvamakashanda mese ndo zvaungauye tokugoyerai muri mese. Asi kuhama dzangu kwakewo vanhu takatopembera even kana mufundisi wekuchechi kwawo usiku hwacho waiwepo wachitotiwo zvishuwa. Urikuzwa here kuti unzi wakaroora mukadzi unge wabvisa rutsambo, unge wabvisa danga, mukadzi wako. Mapoto munodaidzana muchiita mitambo yenyu yechi pachirungu vanoiti engagement party. Anakwira ndege kuenda ku-UK muchipedza mamiliyoni engagement party yamakaita pari pachirungu yekudaidza vanhu kuti tauda kuzondoroora tichechi mukadzi nemurume, handiti engagement party. Saka ungange usati wasvika pakundoti uyu mukadzi wako anga achiri maprocesses ekuti ndaita kuti aite mukadzi wako, but aramba asati mukadzi wako. Madamages akabviswa kuna tezvara madamages emwana wawakaita naye. Saka dare harikwanisi kuti rikubatsire nekuti chi haasi mukadzi wako. Madamages ngekuti watezvara vako wakabvuma, iwe wakabvuma kumana tezvara kuti ndakarara nemwana wenyu musingazivi. Saka wana tezvara hawarambi kuti mwana atore zita rako because wakatora madamages. Asi nyaya yekuroora iyi kana yekuti muyu mukadzi wako kunzwa kundaita hauna any claim. Kana you can sit here and waste a lot of time yezvinhu zvauri kuziva kuti this woman was never your wife. Tatomboita here kuti waone nyaya dzekundonyorayo vanoikanda kwawanga wataura kuti ndakandoita zvakati ndikabhadhara zvakati vatamoti waone zvekundonyorayo. Apanonoka kunzi roora hapana roora takatozviona kudhara. Tangoti zvinabva zvichene mapepa kuti apindure toti anopindura mhosva ipi. Ari kutongodananawo, vanodanana. Ichaparao dzake. Ari kutondodana, ari kudananawo, ari kutodzokota. Pane chii tenga mabhosa achitindenga. Okay. Zvese zvanga zvitaurika mafunga mazhinji kuzvishuwa. Pane zvandimubvunza ndachikumbira kumubvunza wamene achibvunza idari. Pane paati hanzi manotes anga achisakaisa masamu. Ina ndabura ndabuda nemukadzi wake sikuzviona kwamai. Ai wakana. Mambo ndakutaura manotes aya. Inzwa
Bota uri kudya bota. Tibvunze uyu anotaura kuti mubvunze izvozvizvi kuti hausi kudya here bota anotaura. Ungodzosera mashure mauya muno kuzotongwa nyaya zvinonyaya yaonekwa isini zvimwe zvetoda kuziva zvino asi danga akaroora iwe bota uri kudya ungaine mhosva urunzwa danga akaroora mhosva zvakawanda zvirimo zviri kuratidza kuti bota uri kudya danga akaroora wanga ine mhosva asi nekuti uyu haana murume saka kurara naye hapana chirikununa mbako kuti usvirowo kusvira uri kusvira ungaite sei kusvira uri kusvira ende uri kuzviziva kuti wangozvisvira but hauna mhosva nokuti uri kusvirawo mukadzi asina kuruka ndakatomudza kuti kutiaita zvekumanikidza iwo ndori mbo